Maita yenyu vadiwatari tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa Mai Chisamba show. Tiri kutaura nyaya inoita seinosuwisa, nyaya yevanhu vari kungopedza upenyu zvisina nebasa rese. Kuiye munhu waunofira iyeyu kuti akuramba, akunetsa, akudi unombotanga wadzamisawo pfungwa. Rambai mutandadzana nesu tasvika muchikamu chekungoswinya chete ndobhuya kwamurisa ndadzokera kuchikuva. Hakuna achagona kudzimura mumwe. Vana vanenge vane zvavo zviri kuvaremera. Vabereki vanenge vane zvavo zviri kuvaremera. Ero dambudziko rapinda mukati memba. Kuti pawana anogona kutaura nemumwe kuti dai zvinhu zvitazvigadzirisa takadai zvinoshayikwa. Vanhu vanenge vaita magariro erudzi irworwo, vazhinji vacho kana mumwe akada kuti asvike kuti agone kuti avabatsire, anotadza anoona vanhu vakaita manyama amire nerongo. Zvino upenyu mararamirwa huri kuita ndo huri kuita kuti vamwe vanhu vasaone kuti matambudziko anawo kune vamwe vanhu vanawowo. Sokuti matambudziko ari mukati mekurarama kwevanhu haasi ako wega. Ende vanhu ngatimbozivei kuti tinorarama mukati mematambudziko, uye kukurukura nevamwe nokubuda uchinotaura nevamwe chinhu chakanaka. Vamwe vanobva vatogara kwokuti kana kumakereke chaiko havadi kuti vaende kuti vanonzwa mashoko vari ikoko. Saka muchiona kuti matambudziko ari kusanganikwa nawo akaomarara zvikuru. Kana dai mukatarisa munyaya dzevanhu vakwegura, kana kukudzwa chaiko iko kwatowo kushoma, vana havachada. Unonzwa vakutoseka kuti iyo chembere iyo yakabva ndakanzarwa nemumwe ndiri pamberi pake ndiri kufamba zvikanzi imi machembera imibva yapo tiwane kufamba tiwane kuenda. Kureva kuti havachaziva kuti chinonzi uhunhu nekuti izvi ndinotaura ndichiti kudii, ndichiturira papi. Ndiro shoko ramanzwa vana vachiti tidzoserei kupi zvaiitika kare, asi zvinotoda nhoroondo yakakura kuti zvigone matangisirwo ekuti zvoitwa sei kuti kukudzana nokuwirirana mukati memhuri kuvepo. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Izvozvi zvatiri kutoita izvozvi ndiko kutozvitanga kwacho ikoko. Regai nditi pachikamu chino kune vasingafunge kuti vanochembera. Vanochembera vagere munyasha. Nekuti kana mukaenda kumarinda uku munoona die date 18, die date 25, die date 30. Saka kana maona chemberi musadziseke, vararama munyasha. Vane chikonzero, ndo vakabata misha yedu. Ikoko kwamuri kuchemera kuti tidzoserei kumhuri, ndo zvavakasirwa. Ndo zvatakasirwa kuti kana mati tidzoserei kumhuri, isu nevava vamuri kuona vakwegura tinoziva zvaitwa. Ndiri kuuya kwamuri sister, tibatsirei. Nekuti vanhu vedu vazhinji havazivi kuti tinorwara nepfungwa. Munhu anogona here kurarama achiita zvimwe zvinhu achitorwara nepfungwa. Vamwe vanoita shanje yesister yekuti ichiri shanje iri yega here kana kuti kwatowo kurwara. Wataura nani? Ndiani apinda pafoni? Mazoita so, mazodini, mamoriswa nani? Hakusi kurwara here? Amen. Maita henyu Mai Chisamba. Kurwara nepfungwa kunowanika mumhando dzakasiyana-siyana. Iroro jerasi iroro rekuda kuona kuti wataura nani sei wanga wakamira sei uriwe wadedzwa indisina, zvinogona futi kuitika nekuda kwekutoti munhu anenge achirwara. Nekuti chinoitika pakurwara nepfungwa, pane zvinoitika mumunhu zvekuti munhu anogona kupedzisira akuita pfungwa dzisingaenderane nemagariro nematendero kana neunhu hwedu isusu sevanhu vatema. Zvoonekwa zvaakubuda maari nekuda kwekuti pane zvinenge zvavhiringika mumuviri wake. Pamwe zvinogona kuitika nekuda kwekuti pane paakamborovera musoro ukakuvara, kana kuti pamwe mukurwisana kunoita vanhu pane pakakuvara mukati mepfungwa dzake mukatadza kurapika zvakanaka. Kana kuti zvinogona kungoitika kuti pane zvinongopesana mumuviri wemunhu zvatinoti nechirungu neurotransmitters, zvinhu zvekuti zvirimo mumuviri yedu kuti zvitiite kuti tive vanhu vakadzikama, vanhu vanogona kurarama nevamwe munharaunda. Asi ndo paya pekuti anoita semagetsi atacha. Pamunopedzisira makunoti munhu anenge achitaura nevamwe vamusiri kuona, munhu anenge achinzwa imimi zvamusiri kunzwa. Saka mukunzwa ikoko munhu anogona kutoudzwa kunzi ofisa pavari apa vari kuda kutondirova izvozvi, vari kuda kutondiataka. Saka ini ndinofanira kutanga kuataka ofisa. Mopedzisira makungoona munhu akurwisana nevanhu imimi musina chikonzero, kana kungofunga kuti vanoda kundiuraya.
vanhu vari pamba pano havandide, vakandivenga. Munhu otanga kuzvisarudza achizvisa pake ega. Zvambotaurwa zve kuti tikatanga kuona hunhu hwemunhu huchinge hwaakuchinja, zvakanaka kuti titsvage batsiro pachiri padyo, nekuti zvinobatsirika sekutaura kwatamboita kuti zvinokamuka kunyange zviri mumadzinza. Mashoko akanaka edzidziso ari kutaurwa. Vadikani ngatitarisanei sezviri kutaurwa. Pamwe une kapengero kako, ini pamwe ndine kapengero kangu katisiri kuziva. Ndozvataurwa nasista kuti iwe unenge usingazive. Saka ngatitarisanei kuti mazuva ano munenge maakukurumidza kushatirwa imi, mazuva ano maakungokurumidza kudai, kana kuti mazuva ano maakungoramwa zvamanga musingaiti, kana kuti maakungochema zvinhu zvisingachemedze. Kungonzwa kuti pane shiri yatandaniswa nembwa ikazofapo, vakutochema unzanzi shiri yazofa yabatwa nabhingo. Izvozvo ngazvitariswe izvozvo izvo. Naika ndiri kuuya kwauri, shoko rauda kukada mucharo kupedzisira nderipi? Alright, ndoda kutenda kuti tataura zvikuru pamusoro pevanhu vanogona kurwara zvekushushikana mupfungwa vari kudzimba. Ndoda kuti vanhu ivo vatogona kusangana navo kumabasa, tikatadza kutomunzwisisa, ende iye otozosvika pakuti vanhu vese vari pano havandida havandidini, but dzimwe nguva tinogona kunge achitoshanda nesu asi ainako kushushikana mupfungwa. Saka zvinongokurudzirwa kuti paya patinoita tinoti ma-wellness days kumabasa, ngatiwanei mukana wekuti tidzidze pamusoro pezvirwere zvepfungwa nezvekushushikana kwepfungwa. Then totaura pamusoro pevana. Kune vamwe vana vekuti anogona kuita musikanzwa, vanhu vagoti mwana uyu ane musikanzwa, mwana uyu ane musikanzwa. Dzimwe nguva kunogona kunge zvirimowo zvinopinda pazvirwere zvekurwara nekushushikana nepfungwa, zvinopa mwana kuita mumwe musikanzwa wekuti mese munosara matarisa so, asi tongotenda kuti hai tikarova chete zvichanaka. Asi dzimwe nguva zvinongoda kuti mutishanyire kuzvipatara, tobetserana tose, mwana otoita sei, otoita zvakanaka. Saka then chimwe chekupedzesera, vana vari kuenda kuzvikoro, vabereki pada tine zvatakada isusu kumboitawo tichikura zvikaramba, kana kuti zvatakaona zvichiitwa panext door tikafunga kuti zvakanaka. Saka tiri kuona kuti pari kunyanya kuita nyaya dzekuti mwana ari kumanikidzwa kunoita rimwe degree kana kunoita zvimwe zvidzidzo zvaasiri kukwanisa kutoita, haana capacity, kana ndikakwanisa kushandisa ruvara iroro, haasi kukwanisa kuzvisimudza. Saka anosvika kumberi kwezvinomuomera kuti adzoke kumba, mai vakamirira kuti munhu akaita chidzidzo ichi adzoke pamba. Kana usina kumba hakudzokereki, kuchikoro ndo chiri kuoma, unogona kusvika pakugumirwa. Saka tinoda kungokurudzirana kuti dzimwe nguva ngatikurukurei nevana pamusoro pezvavangada kuita, uye tinavo vana mazvikokota vanogona kubetsera kutokudza kuti mwana zvaanokwanisa kuita ndeizvi neizvi neizvi, izvi zvinogona kuita zvichimubatsira zvakanaka, izvi zvinogona kumukurira. Vari kwana mazvikokota muno munyika yeZimbabwe, hakusi kuti vane kumwe kwavachabva. Mashoko makukutu echenjedza ari kutaurwa naye. Munoziva kuti dzimwe nguva tinongozvitambudza. Ngatizivei zvataurwa kuti mwana anodei, bhora riri kupa upenyu. Handiri mukuzviona iko kunyora nyora kudhirowa kuye kuri kupa upenyu, kutamba kuimba kuri kupa upenyu. Izvozvo ini ndakambodo kupenga futi kaina ndimazuva ndaudzwa kuti basa renyimimi nderekutaura shona nekukurudzira. Ndikati aiwa, I'm a teacher in my own right, handingaite izvozvo handiti. Asi ndakazodzikamiswa kuti aiwa ka imi muri mushona, ndo rudzi rwenyu, dzikamai. Saka pane zvimwe vana zvatinogona kukuitisai zvamunofunga kuti no, vabereki vandoona sedofo. Aiwa, tinenge tisina kungonzwisisana chete. Shoko rimwe chete, baba Mutema, ramuda kukanda kumusha. Ndingakoda kuti ndipete ndichiti izvo vanhu vanzwisise kuti munhu anoda kuzvisungirira haana kupara mhosva pamitemo yedu yatinayo munyika muno. Muchirungu tingati suicide is not an offense. Saka musazoenda kumapurisa mune tarisiro yekuti munhu wacho anobva atosungwa oiswa muchitokisi. Aiwa bodo, harisiro basa ratinoita. Isu chatinoda ndechekuti tisevhe upenyu, chatinoda ndechekuti tichengetedze upenyu. Saka muchaona kuti semapurisa tinouya ipapo kuitira kuti tisazotsvaka mota yekutakura bhokisi redu resimbi riya ratinoya naro tichizotora munhu azvisungirira. Tinoda kuchengetedza upenyu hwacho. Saka tinoedza pose patinogona tichishandana namazvikokota nenyanzvi dzedu, macounselors, mapsychologists, mapsychiatrists, vemachechi nevamwe vakadaro. Tinoshanda navo tiri pamwe chete tichiudza vanhu kwavanokwanisa kuwana rubatsiro rwokuti vabatsirike. Ndizvo zvatinoda kuti tichengetedze upenyu, uye semapurisa basa redu nderekuchengetedza. Ndizvozvo, asi pana vamwene vanga vakabata chishevedzero chingoti ide chiringaziva chiye chaipa. Kadiki diki.
ona kunge dambudziko riripo nderekuti vabereki havazi kukwanisa kutaura nevana, vari kumirira kuzotsura asi vasina kumbotaura mitemo yavanoda. Saka matsurire vanenge vakutsura nehasha. Pamusoro paizvozvo vabereki zvakare ndiri kuona vari kuda wana zvisiri izvo, vari kushandisa mari nekuvabvumidza zvavanoda kuita. Saka akakura achibvumidzwa zvaanoda kuita nekuwana zvaanoda kuwana, kumberi uku aamumba aamai, murume aakumurambidza ajaira kubvumidzwa zvese, zvinopa dambudziko izvozvo. Obva atoona kunge amanikidzwa chaizvo. Mashoko akanaka ari kutaurwa nevamwene nhai. Ndino urombo kuita sei ndinokugurisirai, asi munoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, madzidzei maonei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera tigokupai nhamba kana kero dzenyanzvi dzedu. Regai tore mukana uno kukutendai mese neuwandu hwenyu. Regai titende mapurisa ari pakati pedu nemakambani ese, nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvakanaka. Tinotenda mukoti wedu, tinotenda kudzanai, tinokutendai baba vamutema, tinokutendai. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi, sondouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Mai Chisamba.